Government Minister Honorable Tino Machakaire is under attack by his fellow comrades in ZANU-PF for telling the truth. Sanabina mashoko atukona kuti aiwa Machakaire panguva ino otanga kureceiva attacks manje. Pamwe warikutoya vachitoti aiwa mogona kuzungunzwa nawo dzekuti mukomana right now aiwa wadonhedzwa kana kuti has been expelled from his post kana kuti mubato. Mashoko ari kutendera panguva ino. Sanabina mashoko atikuona kuti aiwa pamwe chete aiwa nemabig fisher eZANU-PF opindira panhau indori subscribe like on the bell icon. Panapa tipinda paendo yabashona mudanyira achiti I hope business people like Honorable Machakaire are paying taxes to the government via Zimra so that the government can fund the public health system. Without proper funding, the Minister of Health will continue to face challenges. In the same vein, I also challenge the Honorable Minister to strengthen efforts in fighting drug abuse among our youths, whose numbers are increasingly adding to healthcare problems in healthcare institutions across the country. Mashoko ari kuda panapa achinyorwa nevanhu atirikuona kuti aiwa vanhu vari kuita as if they are sympathizing vachiva vachibetserana aiwa naMachakaire kuhelpa issue yekuimprove mahealthcare systems emunyika yeZimbabwe, but panapa they are now attacking him vachimuti aiwa we hope kuti iwe Machakaire uri kubhadhara mataxes. You know these vakomana ava zvigananda kunyange zvavo tiona vamwe vanhu vachiratidza kuti vari patriotic but they also know who they are. Vamwe vari vachimuataka vachimuti mayouth ako izvezvi vari kungosvuta vana mutoriro vana mupanje zvakasiyana siyana ndo vari kutowedzera macases patients muzvipatara umu nokuti vanenge vane nemalung diseases vanenge vane cancer nezvakasiyana siyana. Nasogona kuti iattack iri indirect kuti they are trying to bring a solution to drug abuse but they are also attacking the youth minister. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa Machakaire panguva iro opinzwa kuma1 kunyange zvake achitaura zvake chokwadi tichagara tichitaurwa nema opposition voices vokudhara. Subscribe or like on the bell icon.